So a senior local official was remanded in custody on culpable homicide charges in connection with the devastating Mbuyane ferry disaster on Lake Kariba, which resulted in the death of 97 people. Ignatius Shiwome, the Kariba district clerk and acting district head for the reader, appeared before the Kariba Magistrate Court yesterday. He was remanded in custody and is expected to remain detained until today, when his bail application will be determined. So the charges are coming from Kukepsa Mbuyane ferry, and so the state is actually saying, Kuti, there's someone we supposed to answer negligence yakaitika. Ipopaya, especially administration. There was administration negligence and also overloading yakaitika ipopaya per board. So someone has to answer on that. And then, according to the prosecutor as well, the 41-old passenger ferry was operating at double its authorized capacity. So, according to my documents at the court, Shirikunzi mamine about 180 passengers. And then pamsoro pe 180 passengers pampa ine heavy cargo yangeripo vanhu vangokatakura mutundi dzavo dzaka, like there was just a lot of luggage yangeripo. So boti rinonzi rinofana kutakura vanhu 90 ndo capacity yacho. So vari kuti my investigations are still far from being over, and prosecutor ari kuti there are a lot of people that are going to be arrested per tragedy iyoyi. There are a lot of people that are supposed to answer, and I'm sure wema tickets uyoya anofana kuenda futi kuno answer, because ndiye akatotiudza namba yekuti 153, which means kuti 153 yanga isingatobvumidzwa kunzi vanhu 153 vavo. So I think kuti kutotaura kwakataura capacity kuya kuchatomuomera zvekutodaro. Ivo vanhu vano inspector vaive bhoti risati unozoti unojairira basa to an extent yekuti unongoshingoti you know what, it has never happened, ameno ngavaende. So pane vanhu vanofanira kuinspector for safety checks, bhoti risati rasimuka, probably vopa green flag, and as well ivo vanotarisa weather, kuti weather hanzi resident captain as well, I think anofanira kusungawo futi ipapo kuti akasiya sei bhoti munhu uyu achienda ikoko, maona manje. So I think kuti there is a lot of people who are supposed to be arrested. It's not only iye wacho Ignatius uyu Shiwome clerk hastombori kana basa, but as well government yedu ndo number 1 yandinopa mhosva pachiitiko ichi. Government mhosva yacho ndeyekuti bhoti rine 41 years ranga richitsvagei panzvimbo, and as well kutozadza kwakaita vanhu overload kokoko inyaya yekutoti hapana transport. It's only one ferry that does that route. Vanhu havana option yetransport, hence the overload. Tingangoblema zvedu vanhu vepaground vepo, but overload it came from kuti vanhu vanenge vasina option. Dai kuri kunzi raienda kakawanda bhoti iri kana kuti paine mamwe options, I don't think kuti they were going to be overloaded the way they were. So I think kuti government inongonakurira zvayo vamwe vanhu, but vanhu vanofanira kunyatsonakurirwa mhosva hombe chaiyo iyo government ndo inofanira kusvika kupinda pamunyatwa wenyaya, ndo vanofanira kunyatsopinda vonzi vabvunzwe kuti saka bhoti ro rine 41 years maida kuti risvike rini, were you servicing this boat, were you doing this and that. Road transport chaiyo hakuna, vanhu havana option. So nyaya blame game government yedu yatanga futi. So I just hope justice is going to be served panyaya yese iyi. I don't know what you guys think. Let me know in the comment section what are your thoughts panyaya iyi. Wasana subscriber, please make sure that you are subscribed, and see you in my next video.